Ah, itatopo ngono mai. Ay. Pano bo masiko, Zimbabwe grounds. Pekidera ramazova mosi. Ai wachenja kachaya 6 December. Ndinofikawo. Ndinotori. Aiwa, iwe, unogara bapi? Apaka. Aiwa, sumuka ipa. Akakwenda. Shamani, pa site apa. Ndenge ndakagara pa site papa pamagrasi. Lapapa. Ai, fara sumuka. Akakara. Iwe shamani. Ndati ndepatenzi maikoro sumuka. Chakukwa kugara. Oh, ayo asine. Abasamu. Asine hapo. Nai. Ine ndakatogara pa Ecos. Baba Ecos. Ugara nani? Ecos. Iwe. Hakuna zvakadaro. Ndakutaurira. Ndakana mazibaya ekosweka. Ndeka. Tinogara tese pa. Manje unonje baba. Unyabata si. Ndatuwa kutaenda kula. Owen. Ndotwa lenteke ma. Ndotwa lenteke ma. Owen. Owen, perfect. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Ndokutaurira. Unonje. Ndotombogara pana. Alright. Kana unodaro yoga. Alright. Sara. Ipo. Ndosara. Impana mshamana. Ndakagara zvangu. Namazoba dashu. Wala mazoba dashu. Ya, ndakagara namazoba dashu. Abache bilo una dashu wako. Unobada kutuliza. Komanda ini. General. Pangiros. Basi baba Simba. Pacheya. Ayo, hakuna zvakadaro. Ndokana mazoba Simba yo. Kwaita. Ayo, itamushe shamari. Kwanza kutatsira. Itamushe shamari. Unonyeba. Aunyali. Alright, shamari. Alright, andizvo. Aight bo. Apo gara. Inangu shamari. Ndinagara zvangu panapa. Ndonenda gana. Na Flosha dispenser. Manje Flosha wako wewe. Yeah. Flosha. Yeah, itabi. The lecture. Yeah. Wani mpurapita anotonda za Africa. Manje nimzanela kakara. Lakatsiro. Tunatwale rifles. Chiba varonde. Akatsiro. Katsiro. Iwe. Hakuna zvakadaro. Ndokana ndina ipapa ndakatsiro ndokana ndisipa. Unonyeba. Ndokutauri. Alright. Ibo. Ayo mabe. Mina. Ayo wale kani zvangu. Yeah. Ndinagara naye. Na Polo. Bati Mazoba Polo. Iba Westgate. Bati mabe. Zvakangofanana. Ndo. Tikunetsana hini. Bati tese togona kugara zvakafanana. Andidika. Vese ndelabadziva. Because inyaya yerudo. Tofana paridza rudo. Rudo kanerwa. Alright yo. Aiwa alright. Zvakazi rudo nerunyara. Alright. Andidika. Ipo pano pa Zimbabwe grounds. Pa Zimbabwe grounds. 6 December. Birthday lemunhu mukuru. Baba. Baba Mose. Iwe rudo nerunyara. Shamwari. Ndochinobatanidza Zimbabwe yese. Ndanzwa kuti zvinhu zvese zvakarongeka. Kudya kwakanaka kuripo. Vanhu vanenge vachifara vachipembera. Handidika. Kudya kwengirosi. Kwakataurwa zvikanzi mhiri yegungwa. Port River. Handiti. Aiwa hapakanaka. Asi saka aiwa hapana chatinonetsera. Munhu anongotorwa picture newaanenge achida ari padhuze. Chingwari pamwe chete. Handidika. Ngatigare chirindira. Handidika. Ngatigare. Aiwa ngatigarei. Alright, wane nyaya yakanaka.